tichadiscuss kana kutsanangura pamusoro pemitupo. Tinoona kuti paculture yedu kana kuti pachivanhu chedu chinhu chinokosheswa zvakanyanyisa, ende tinoona kuti pamutupo ipapo dzinza nedzinza nemhuka yainoyera. Vamwe vanoyera nzou, vamwe shumba, vamwe ndiana humba, zvichienda zvakadaro. Saka tinoda kuti titange kubata chinonzi kuyera chacho, chatingati kuyera chii, uyezve pane kuyereswa zvinenge zvichingofamba sei. Alright, regaiti leswokuma kutinzwa kuti muchairi wedu ari kutinzwa zvakanaka, saundi yedu iri kuda zvakanaka. Chinonzi kuyera sekuziva kwandinoita kazhinji zvinowanzoitika kana pachinge paitwa mhiko, ndo kunonzi kuyera. Pane mhiko dzinoitwa pane chinhu chinenge chiripo, hadzisi mhuka chete dzinogona kuyera baba, dzinogona kunzi munhu anoyera mhuka, dzinogona kusava mhuka, unogona kusava mutupo, unogona kuyereserwa chero dombo chairo, unogona kuyereserwa chero shizha remuchakata, unogona kuyereserwa mvura kana sipo. Zvinhu zvakawanda zvinogona kuyereswa. Saka patinenge tichiti kuyeresa paya kana kuti kuyera, tinenge tichireva chinhu chaunenge wapuhwa iwewe kuti chikugaidhe kana kuti chikubatsire spiritually kana kuti pamweya, asi panenge pane mhiko dzinenge dziripo. For example, unogona kuti ukaenda kun'anga ikuyeresera iwewe chiko chingayereswa kun'anga, maybe wapuhwa kana kuti mudzi wapuhwa, unogona kuudzwa unzi usacheuke, mudzi iwoyo watoyera, nditi watoyereswa. Hatizogoni hedu kuti tikuti unoyera mudzi uyu, but mudzi iwoyo watoyereswa. Saka tinogona kuyera tichitora neengo yemutupo, tigogona kuyera tichitora neengo yezvinhu zvinogona kuyereswa. Ndo maonero andinoita meno achifanana kana alright. Mazvite again ndingotaura zvishoma nekunzwisisa kwandinoita nawe kuyera. Takatarisa maringe nemutupo, ndinoona sekuti pane ukosheswa hwakaiswa pamhuka, zvobva zvabatanidzwa nesimba rinogona kupiwa mhuka iyoyo richibva rapiwa kumunhu kana kuti kuvanhu. Ndinoona sekuti zvaiitwa nevainzwisisa zvemweya, wezi zvine chekuita nekuita sekuzodeketera mweya uya. Saka mweya weshoko unobva wapiwa kumunhu kuti umuchengetedze kana kuti umuitise mamwe mabasa. Wezi tinogona kutarisa tikaona kuti shoko kana ingori shoko inogona kusayera, asi inokwanisa kuzoyera chete kana ichinge yaiswa rimwe simba pairi. Alright, saka in other words muri kuona zvinoda kuzama kuti vana vachifanana. Vati hanzi kana shoko ichinge ichingori shoko iri ordinary apa ndiri yega haigone kuyera. Saka zvakutiratidza kuti chinhu chizoyera pane anochiyeresa. Saka muri kuona kuti pakutobudisa imwe engo yekutoti tine chinhu chataurwa one tsoko, tobva taita munhu anozochiyeresa, tozoita wacho anozoyera. Muri kuona kuti tabuda ne3 zvinhu zviripo kuti panoita chinoyera, chinoyereswa neari kuyeresa wacho, kuti zobuda shoko iya manje yakubuda yanengirini. Saka kurava kuti muri kuti alright, pamuziva kuti saka pakuyeresa apo munhu wese anokwanisa kuyeresa zvinhu kuti pazonzi pane chiri kuyera, kana kuti kune certain people vanofanira kunge vachishanda pakuyeresa kwacho. Alright. Pakunzwisisa kwangu zvangu rega ndingotaura ndichana ndichiti pane certain people vakaordeniwa kana kuti vane simba rekukwanisa kuyeresa, vanonzwa masimba ekuti sekuti shikiro nditi sekuti here kana kutoti ndo inotori, because pane pasta here angayeresa munhu kuti ayere kana kuti zvichitarisa in terms of mutupo. Saka ndotoona kuti kazhinji ndofunga ndiwayo masvikiro iwayo vanosvikirwa, handisvikiro rinonge zvikira kuti anosvikirwa nemweya.
asi kwete mweya waMwari kai. We are not talking about the Holy Spirit here. Ndenda kuda kutora itaenda yenyu kumbe tozobvunza kuti mweya ayi unenge uchisvikira munhu azoyeresa munhu. Unenge uri mweya waMwari here kana kuti unenge uri mweya rudzi ati akondinya yenyu muchizongogona kutopindura kana mutinge muchiziza. Kozi nekunzwisisa kwangu ndinoona kuti chivanhu zvichibatanidzana nemutupo tati pane kunamatwa kunoitika nditi kana chitendero chinotendwa chaitendwa nechiri kutendwa nanhasi nesu sevanhu vatema nditi. Saka kunotove nevatinoti vanofana nemaprofesi vanonzwa mweya, vanokwanisa kupa mweya vanokwanisa kupinda mumweya kuti vakwanise kupa a certain thing simba rekuti ichi inozoita zvakafanana nekuti saka muda kuedza kutsanangura kuti panobatanidzwa munhu nemhuka apa pane certain simba rokutoshandiswa nemunhu ane simbawo. Wezi ini nhasi ndikati ndikuda kuti ndibatanidze mwana wangu handiti kana vamwe vanoti kana mwana akazvarwa nditi anofanira kuiswa mudzimu yake, kuziviswa kunzimu yake kuti ukwanisa kumuchengeta nekuhameno zvimwe zvinozotaura. Pane hakungotiwo kuchero munhu anongoti ndinongosvika ndoreverera munhu uya oita, asi kune certain munhu ane simba racho iroro rokukwanisa kuti ataurire, anonzwika nemidzimu yacho iyoyo. Saka tine zvimwe zvinhu here besides izvi zvamukati zvinoyera? Sezvatambotaura zvezvo zvinoyera zvakawanda usingaiti. Regai ndimbodzokera papa ida kutaurwa navachifana paya kutoti muchanoona kuti even ndo panolinga nyaya yemarukuvhute iyayi yekuti unoona kuti within the family rukuvhute rwevana vese runoiswa pacertain position. Totoziva kuti vana mukauru vese rukuvhute rwavo ruri pakona iyo, ende hatigone kutora mwera soko tichinoisa ipapa. Ende kana tichitoreverera kana tichitaura zvatinotaura tine tichitoti vari pasi vacho hatei tichitoti vachengete vari kuno ndiva vavo vatine tichilinga kumutupo iyoyo yakaireswa iyayi kuda kumbodzoka futi ndisandapindura mubvunzo wenyu, because taida kutaura kuti kana pachizonzi chinhu chayera pane sacrifice inotoitwa. There is a sacrifice inotoitwa kazhinji because pane ropa rinotodeurwa. Zvamanga muchataura vachifana paya kuti panogona kunzi munhu anozopuhwa simba retsoko handiti, but pane ropa retsoko rinodeurwa kuti ugozogona kutora upenyu hwesoko kana kuti ugozowana simba resoko, because kuti uwane simba remunhu unofanira kutanga wasacrifice munhu iyeye. Ndinoona ndosaka muchiona vaya vanonzi vanochekeresa vaya anoenda unouraya munhu obva atora simba, anotora upenyu hwacho ochiuyisa iye. Saka pane sacrifice kana pachiereswa chinhu, hapangoereswe pasina sacrifice. Handi muri kuona, just like kungoti Jesu paakafa akaereswa because akaurayiwa ropa rake rikatodeuka. Saka kuti patoitika it's more like, saka tingati it's a covenant kana taakutodzoka kuchirungu inenge ichitoitwa ipo paya. Saka kana pachiitwa covenant panofanira kunge pachitori ne3 parties kazhinji. Ndiri muri kuona, kana kuti ngati anenge achina anenge achiningira, but panofanira kunge pachitori ne3 parties dzinenge dziripo. Ndoizodzoka panyaya yenyama muchibvunza iyayi, you find out kuti handiti tambotaura isusu tikati kuyera mune muita muchindibatsira chinhu chemweya handiti that is a spiritual thing. It's a spiritual thing, and as far as we are concerned it's not a spiritual thing chine chekuita na Holy Spirit. It's another spirit yatisati taziva by now kuti chi, but what we know is another spirit. And saka toda kumbotsvaga kuti atoziva muculture yedu isusu tisinganyeperani zvatinosangana nazvo hameno kwenyu kana kwenyu. Isusu kwedu zvimwe zvandoziva zvinoereswa madziva. Kune madziva anoera anotoziva maunzi dziva iri hauchere mvura ipapo nepoto ine matsito kana kugezerapo nesipo inonhuwirira. Nditi tinotoziva kuti dziva iri riri kutoera, saka kurava takatoereswa. Kune mamwe makoma unotoziva kuti ukaendamo uchitsvaga matowe haungotaure zvisina maturo, ukataura zvisina maturo unogona kutodisappear. Gomo iri ratoera. Zvinova pamwe zvatogona kuda kuti tigotozotsvaga kuti why is it nzvimbo dzakaita seidzodzo
dzinenge dzichiyera. What's so special about it? Tichizozvilinga kwatambe tichitaura kwemutupo kuya nemaspirits acho atisati taziva ameno kana pana anogona kuda kupindira kana muri kunzwisisa engo yandinotaura zvangu pamanzwisisiro andinozviita. Tine zvinhu zvakawanda sezvataura baba kuti tine zvinhu zvakawanda zvinoyera. Tine madziva anoyera, tine makomo anoyera, tine mapako anoyera, handiti madziva aya nemitunhu inoyera, handiti madziva aya anonzi anoyera nekuda kwekuti mune mhondoro dzinogara imomo. Mhondoro idzi inonzi pane midzimu yenyika yainzi inogara imomo. Ndobva kunzwisisa kwangu kuti mhondoro midzimu yenyika masimba aidetseredza nekuti akadaniwa mungozotsanangura because munogona kuenda mberi mande ndanzvenga pamuri kuti mudzimu tingaudefine tikiti ameno baba kana kuti ivo vachifana because ndanzwa muchitaura kuti mudziva munogona kunge mune mhondoro inenge ichigaramo, handiti kana munenge mhondoro of which tinotaura zvokuti midzimu yenyika, handiti paya paya tambotaura kuti mitupo iri kutilinga kumidzimu because haugone kutaura mitupo ukataura midzimu. Saka toda kuziva kuti imimi chamunodefina muchiti mudzimu kana kuti tadzoka kwete kuti chatinodefina actual right ndingange ndakuta zvirungu chii chinonzi mudzimu pachivanhu because handii ndo patiri kutaura kwendere kuti mudzimu toriona kuchivanhu chii chinonzi mudzimu. Alright, vanikotaura zvokuti kunzwisisa kwangu inini yatinoti mudzimu handiti mweya yevanhu vakafa kare vakatitangira kuvapo isusu mudzinza redu, ndiyo yatinoti midzimu yedu igotitarisira nekuti tine kutenda kuti vakafa vanotitaririra, vane kwavanogara vachititaririra isusu. Vanokwanisa kuti provide chikafu, vanokwanisa kuisa kesi patiri isusu kana tikange tisina kuita zvavanoda ivo. Vanokwanisa futi kutipa mablessing kuti vasekuru mugovhurirawo mwana nzira kuenda kunotsvaka basa. Tine kutenda kuti midzimu yedu yevakafa inotipa mabasa, inotipa futi madzimai akanaka kana tichida madzimai akanaka. Kutendawo kwedu ikoko kuti in other ways ameno kana muri kunzwisisa. Saka kutombobata apa vataura vachifanira kuti tati midzimu handiti mweya yevanhu vedzinza redu vanenge vakafa kudhara, handiti and then isusu ameno da kuti muone kuti kuenderana kuti tiaccesse kana kuti dhore kuti tipinde mumweya yevanhu vedzinza redu vakafa tinoshandisa mutupo because tinoteketera tichitaura kuti muka uru chikati imi vari uko. Saka that's the entrance. Saka tiri kuti mutupo ndo uri kuvhura dhore vanhu vedzinza redu vakafa kuti vazotsvagira vakadzi zvirayike zvamuri kutaura imimi, handiti kuti vazotibatsiridza kuti tigone kuvhima, kuti tigone muchikoro, handiti ndopamazotaura paipai baba patata kutaura tichiti nzvimbo dzinoyera ndopamazoti vamwe vacho vanenge vachigara mumvura, vazhinji vacho vamwe vacho vanenge vachinzi vari pasi, vazhinji vacho vanonzi vari mumhepo, vari makomo, hakuna ari kudenga. Handisati ndakambozwa zvinzi vari kudenga, handiti either vanogara mumhepo, either vanogara muvhu, either vanogara mumapako, either vanogara mumvura, handiti ndizvo. Saka kureva kuti what's so special about mumvura? Is it not like an entrance also to the world iri kutiratidza kune mweya yevanhu ava? Munombozviona sei? Ndava kumuzvitarisa indisi engo yekuti handiti isu tati tikuda kuenda paari because Simon ndakutarisa ndinowedzera kutaura, handiti but muchanoona kuti munhu anotorwa nenjuzu anotorwa achipinda through mumvura. Kana vachinoreverera vanonoenda vachinoita zvavanoita vaita zvemudzimu yake otobva to the underworld. Tobva taenda kune vanoita zvechinamato, vechinamato ivo vanotitaura kuti Satani kingdom yake iri mumvura, underworld. Tobva taenda kune munhu anoenda kunoshopera, nditika anoenda kunoshopera achishandisa chii futi anonzi anotorwa oenda pasi pemvura ozodzoka, nditi tobva taenda kune umwe anopawo kune muprofita akaita seni anokupa futi mvura inenge ichilinka futi to the underworld, handiti muri kuona. Yeti isu tikaenda paChristianity tiri kuudzwa kunzi Mwari vari kudenga, but muri kuona here kuti zvese izvi zvatiri kutaura zviri kutilinga down
or else mumhepo tobva tadzoka futi mukatarisa pashoko handiti rinotiudza kuti hatirwe nenyama neropa asi nemweya iri muchadenga haina kunzi iri kudenga. Imi muri kuti vari mumhepo 1 vari pasi 2 hazvina here imwe clear picture menovarume kungofungawo nekuti timbozama kuti tionesane tichinasopatsanura. Alright, kanitaure ndidai so nzisa kwangu handiti tine notiti mweya yemuchadenga yanditi tozoita kudenga handiti then tozoita pano pasi pati then tozoita inonzi yo underworld. Underworld ndinonzwisa kuti hanzi kwakapinda mvura pane nzvimbo dzitoriko dzakanaka dzimwe dzekuti pamwe dzinogona kunge dzisina mvura ndo panogona kunge pachigara mweya iyi. For example, munhu akatorwa nenjuzi anotanga akagara kusina kana kusina mvura kureva kuti iye Satani paakadzingwa pane mashoko anotaura kuti akakandurwa mugungwa akakandurwa mugungwa ndo inhabitants yake ndo maari handiti nazvino kune imwe nzvimbo iri special iri pasi apo underground. So ndo ingagona kutodefine yatingati underworld. Saka imemi futi tomati munhu uyo atorwa nenjuzi aendeswa kuthe underworld sezvatiri kubhiliva kuti kune kunogariwa tinokwanisa here kumutora tisina kumulinga kumutupo kuti adzoke. Munhu anenge atorwa nenjuzi kazhinji kacho maziviro andinozviita kuti munhu anenge atorwa nenjuzi vanhu vanoziva havaendi kumuprofita havangoendi kuna baba jera havangoendi kuna mama shoko vanoenda kumunhu anonzwisisa masimba kana kuti iye ane simba rekukwanisa kutaura nenjuzi dziri pasi anenge ane simba rokwanisa kutaura nenjuzi dziri pasi ndiyo anokwanisa kunotaura. Ndinogona kuda kutoenda kuti pavari kuti anokwanisa kutaura nenjuzi dziri pasi pakweseni iyo yamanadzobvunza kuti iye ataure nenjuzi dziri pasi anenge achida access yemunhu anonzi akatorwa. Munhu akatorwa njuzi dzinogona kunge dzatorwa nemiliyoni handiti ka. Saka kuti tizive kuti apa pakatorwa munhu wekwamashodo, munhu wekwamashodo anolingwa nemutupo wake kwete nezita kana nesenemo. Ndosaka tina vanhu vanonzi mugadza vari kana kuti 100 but vakasiyana but pamutupo ndo paunolingwa. Saka tiri kuzama kutorora kutotika mutupo wako ndo unonokuita kuti uloketeke pauri handiti mukuona. Kana muchida kudzoka futi tinonodzoka tiri kuitambanudza. Kana munhu achida kuroyiwa anoroyiwa pachishandiswa mutupo wake. Vanoda kuziva mutupo wako nedzinza rako ndo kuti vakuroye. Why? Because ndo access yaunogona kuaccesseka nayo pamhepo. Saka it's like a chip yatakapuwa naSatani yekuti agone kuti loketa patiri. Ndosaka muchiona kuti kana munhu akange atendeuka handiti achinzi asukwa neropa raJesu havachakwanisi kumulinga. Why is it like that? Ndiri murikuona. But nowadays we are having people in the churches yekuti tinenge tine vanhu vanenge vakatendeuka but they still have that chip yemutupo yavo pamisana yavo, and those people still they are being accessed by the devil. Koziwo kana une machira ire tsumba mako ikodi kaningowedzera chiti ikodi mutupo handiti ingangofananiza nekodi inoenda yobva yaburitsa isu tese tirichi angofanana isusu tinotenda kuti tikati nezita raJesu mweya buda unobva wabuda. Saka tikati soko mukanya vekwasoko mukanya vanobva vaita sei vanobva valinga nekodi yedu. Saka muri kuti kuconnectwa kwatakaitwa uku kodi ine zvairi kutikanganisa here kana toramba tichifolowa bhosi tinonzwa iwo vachitaura kuti ndo zvinotichengetedza bhosi iwo ukabuda kune zvemudzimu kana kuti zvemutupo yako wakutonosafa ikoko wotonzwa vamwe vachitoti zveshuwa pandakanga ndasiyana nazvo zvinhu zvangu zvatadza kufamba. Imonoti kudini mutaura ikoko? Regai ndikupindure ipapo. Zvazvinoita ndezvekudai soko iwewe pakaitwa tinodzokera back pakatangira nyaya yemutupo tataura tikati pane 3 things zvakashanda handiti. Munhu akaenda ndechakashandiswa neyakashandisa handitika. Saka chakaitika apa ndechekuti it's like this. Chakanoshanda ndechekuti munhu akapa soul yake ndiri murikuona soul yedzinza rake yevanhu vachazouya after iye
kune wakaipa kuti pavanofa vanhu ava neni ndichavapa kwauri muri kunzwisa masouls ayaya ari kunopuhwa kune wakaipa nditika in exchange now nditika ndichapa protection pamadays avo ekurarama eupenyu mapaona zvapaita saka the souls will go to the devil finally when they die ndosaka mazoti vari pasi ndosaka mazoti vari mumhepo because havasi kuna mwari nditika kwavari ndekunani ndekuna satani manatsopaona ipapo vana vari kuna satani avo atora masouls avo because satani chaari ari after masouls saka iye anobva achengetedza vanhu ava saka zvazotaurwa nababa manje zvekuti iwewe ukange waramba kuita belong to nditika ukati ndidi kuita zvemudzimu you are vulnerable to attacks, dangerous attacks because kwagara kunenge kune zvimwe zviri kuuya zvichirwisa iwe hauchisina protection but ukaenda under mudzimu you are protected mukuona but protection yacho inenge iri protection yekuti when you die your soul must also go mudende riya rine vamwe ndosingaitiri kuti izvozvo hazvisi izvozvo zviri right iwo kana uchinge waramba zvemudzimu you have to take on Christ ukanga watora Christ manje wadi unenge wakwana vachisina chimwe chichazogona kudistracta but the moment yekungoti ime mukangoti hamusi dachete kuita zvemudzimu I tell you mwana wanditorera mugodi mwana wanyanditorwa nepiki vachitamba kubhora ari muri kunoona because obviously uyu paka inyaya yemasouls yakaitika ndosaka muri kunoona kuti mukauya mukasvika mukareverera mukati vari kumhepo chi so yemunhu uye akafa inotodzoka because masouls makamba pakunani kuna satani saka mitupo iri kutilinga kumasouls edu ndosaka muri kuona kuti vakafa nevapenyu they are still linked it's not a matter emabodies edu but it's a matter of the soul ndosaka vachizotsanangura kuti let's say wakafa iwe uri kwanzou unoendawo kudzidza renyu rekwanzou 100% auende kwasoko rega ndichiwedzera ipapa nditi pakuyereswa waita mutupo uyu ndinokutenda kuti pane mhiko dzaiitwa kuti isusu mukati inini ndichadai zvinongofanana nekuti vakare vaizvinzwisisa kuti gore rega rega nguva dzakati inofanira kubika doro todira pasi kufadza vari pasi kana mukasabika doro mukasafadza vari pasi papanda kuemfasa muri panzwa vari kupi vanofunzwa kana kuna vari kuteerera vari pasi mukasabika doro mukasafadza vari pasi pane kutenda kuti munosangana nebad luck havachakutariri saka munofanira kuvafadza kuburikidza nekubika doro nezvimwe zvingaita nemabira mamwe aiitwa aya mataura nawo yekuti vaiudzwa ecertain mhiko like yekuti pagore rega rega mafanira kubika doro muchidurura chii rimwe racho maisa pasi rimwe ronwiwa vanhu vofara ini ndatendeuka nhasi ndoenda kuchinamato still ndichiri kuda zvemutupo yangu ndichida kutodedzwa nezvayo ndichiri kubhiliva mairi but handichabika doro do I face some consequences nekusabika doro kwandei ndichiita ikoko asi ndichinamata hangu munokwanisa kufesa maconsequences akanyanyisa kukura rega nditaure ndichida isoko ukati ndiri kunamata asi ndichiri kuda mutupo wangu you are still connected to the underworld hauna kukata kodi yako urikuvhute ruchiripo kana tikamudana kuti Arthur machabvunga nemutupo wenyu unowanikwa uri muchechi uchitotamba unokoitamba uri muchechi unowanikwa vachikuona but ukakata mataizi nasatani wozi panozi ukati handichadi nezvazvo wozi there is kuti unofanira kuramba iwewe saka murayari kuti kutendeuka kana tamutaura nawo yekutendeuka vanhu vari kufanira kutendeuka pachii saka ndozvandanda kuda kutotaura kuti pari kutonzi kukata mataizi chinhu chekutanga chinotendeuka kutendeuka pamutupo kana usina kutendeuka pamutupo hausati watendeuka because ndo pari kukulinga to the underworld mukakata kodi inosupply mai nemwana atobuda kana kuti paisina upenyu ipapo saka ndo chinhu chekutokata ichocho kutendeuka paupombwe nekutendeuka pakuchiva nekutendeuka pakudii ndo zvinozouya kumberi but unotanga kutendeuka pachinhu chiri kukuconnecta paworship ose vatambotaura tikati mutupo is a form of worship upombwe you are not worshiping
murikuona ukarwa nemunhu yanoti worship it's a sin yauri kungoita but hainei nechekuita neworship ndopai pamunozoona kuti mukapinda mubhaibheri mukatarisa chivi chakanga chisingadiwe naMwari chekuti nyika yaikeswa vaingoti vakanamata zvimwe zvimwari Mwari vatoti vaibva vafuratira saka isu tiri kuti as long as uri muchechi une machira eretso uchizviti mhukauru uchizviti makwira miti you are still connected because munoziva zvazvinoita ndezvekuti unogona kuramba kuti handina kupfeka jacket reblack kuti ndere red but kana riri reblack the fact will never change kuzviziva kana kusazviziva kundakapfeka chinhu cheblack unenge wangodi zvako unenge wangochipfeka saka iwo ukati hausi kuda zvemitupo but still uchingoiacknowledge uchifara uchinzwa manyukunyuku chinomboita kuti ufare mauri kana ukanzi uri mukauru chii chinoita kuti ufare mweya waMwari here unenge uri mauri that spirit ndo inoto ende munhu wese ukamudana nemutupo wake vakadzi vedu vanodana nemutupo wedu tinonzwa kufara zvisingaiti kuti hei vakomana ende mukazotarisa kuti paipa vachifana pavanga vachitaura pemasacrifices pavanga vachiti pagore panoitwa sacrifice tarisai muone zvinoitwa panoitwa sacrifice panobikwa doro richidirwa pasi asi shoko raMwari rinoti nevanosimhonwa havangatongowani rudo rwokudenga kuvanozotora doro vachitopa vanomwa ivo vozopa even to spirit because you cannot give the Holy Spirit idoro handiti muri kuona but muri kutofa tinofanira kunzwisisa futi kuti midzimu iyayi handiti kuti izomanifesta kana kuti itichengetedza nditi pane zvinhu zvaiasosieta nazvo zvingafanana nenhumbi kana kuti micheka yemashavi mabakatwa netsvimbo indongona kunge kozi ndinokunzwisa kuti kana munhu achizonzi munhu haangozo mweya haungozo manifest chete unomanifesta munhu uya anenge akasungira tsvimbo yake saka ukasakata maties nezvinhu izvozvo you are still connected even though uchienda kuchechi sina vanhu vanoenda kuchechi nhasi asi but they are still holding zvinhu izvo. Alright, tinoda kupendera chirongwa chedu chanhasi toda kuongorora kuti saka can we administer yatingati deliverance achiri akabatira kuti akakwanisa kubudirira semachristans. Alright, ipapo the only deliverance yaunogona kutoita kumunhu akaita seiyoyo ideliverance yekumudhilivha kubva pakubhilivha pamitupo yake because iwe ukadzinga dhimoni riri paari handiti kana kuti ukadzinga upombwe uri paari upombwe unongoenda but iye ari still connected ndosaka muchizoona kuti within the church mune vanhu vamunenge muchidzinga madhimoni each and every day because they are still connected chiri kusupply chichirongoramba chichisupply saka munhu haukwanise kumuita deliverance kana usina kukwanisa kumuita deliverance yekumubvisa paworship because muri kunodzinga dhimoni munhu ari kukingdom yasatani munotanga mamubvisa kukingdom iyoyo momuunza kukingdom yaMwari then muadminister deliverance kana muchimugeza momugeza but muri kuona kwaachiri zvinototipa kuti next time kana tikange tazowanirwa mukana tinotozoda kunzwisisa mamitaura yemidzimu iyoyi because ndiri kunoona kuti midzimu nemutupo zviri kunolinga. Aiwa tinotenda chiri musakasaka chinozinzwira kana sitogumira pano.